ndimi bata Benjamin ndiwe ko binga dadi alisaru asikundi kwamushi asara badi ana kuya asikundi kwamushi ndiani wenyu mudzimai wangu mudzimai wenyu samauya manatsa chakamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti uyai kudai tigadzirise zviri kunetsa mumusha yani mboo dzako chitupa nemaredhara kutaura zvoti size Olive achitanga kuna bata Benjamin Tauratinzwe Olive pamusoro mambo pamusoro idare mambo chete ya kuona ndichisvika mukati menzvimbo ino kutambudza mukati muupenyu ndinofunga tichirarama tairarama tiri mukati menzvimbo ino kama ihonganeka sei ndimukoma tairarama tiri mukati menzvimbo ino chete but ndaisangana nematambudziko eurwere mukati mandiri ndofunga kuti wakashayikwa ma1970s tikazosara namukoma mukuru Bernard hatina kumbozwa any problem tasara namukoma iwavo asi mukoma iwo wakazoshayika muna 1990 muna December. From there takatanga tasara namukoma takatanga kuona matambudziko mukati mandiri nyaya dzekurwara mukati mandiri tiri pano chite kudai mukoma wangu avanga vasingasimudzi kana musoro umboti muningina chii kurwara zvikurwarisa asi vanga vasingakusimudziwo musoro kuti muningina chii wese murwadza asi inini ndiri munhu ndaipuka-puka ndichifamba wako ndaienda asi shoko rendaingozwa kuti mukoma wako kana kuti mudzimai wacho handiti ndakatora nguva yakareba ndiri mukati mekushungurudzika kudaro zvekuti ndakatombotama pamusha tosiya musha kuti beta nditoenda hangu kana kundofira kure kure mukoma varipo mai vangu varipo mai vachitochema asi rwendo rwandanga ndafunga kuti ndaakuenda handina kuzobudira kuti ndiende ndinofunga ndaitakomanze ndisiri pamba ndobva ndazotodzokazve ndadzoka pamba ndakafunga kuti zvinongwa zvinhu zvadi zvareruka ndakadzoka pamba ndikararamazve pamba ndoona zvinhu zviri kuramba zviri kuendera mberi asi mukoma wakazondibvunza kuti ko iwewe zvauri kumbofamba urumbozwa sei urumbozwa kuti chii chiri kukunetsa asi inini nokuda kuti ndanga ndarwadziwa nyama ndarwadziwa ndakavataura tise tanga timwe chete namukoma nemukadzi wavo namai nevana vangu vangu ndakataura zvichokwadi kuti imimi mukoma mukadzi wenyu nemi ndio muri kukonzeresa kuti ndiri kufamba pese kana imimi muri kuti mune nharo ndinomisawo mombe yangu tofamba tozwa kuti zvakamira sei handiti wese wakabva wangonyarara sei hapana mhinduro yendakambopiwa kana kuti kudini wakabva wangonyarara mukoma ava saka zvindataura izvi kutaura kuti havana kugutsikana naye ini ndiri kutambudzika kudai kana iri mhepo yemumusha inoramba yakaafekta ini ndega sei ndataura kudaro ndakaita fanira inga ndabvisa moto pakapera almost 2 days after ndataura kudai ndakamonerwa nezinyoka riya rine black and white gombo iri ndiri padhuze ndikubvunza mudzimai ndoda kuti ndisire mudzimai njani ndokumonerwa nenyoka zinyoka iri zvokuti ndakapfeka zvimanyatiro ndakazongoita zvokuita karara zviya zvi chibva rangorudunuka mukadzi kuzouya kuzobvunza chii inyoka iripi pangosara matadidzi nyoka yanga yatoenda andimurikona ndichibva ipapo ndiri kuti zve ndaakufamba ndasiya futi ndiri kusangana neimwe nyoka futi yakamira muswe iri kuya iruti ndobva ndadzoka nevhesi kubva ndaenda kwendiri ndakachema asi ndiri ipapo ndakati mwari dai mandibatsira ndakazoendawo kwendaibatsirwa ndichindobatsirwa kusvika ndawana stendi ndawana stendi ikoko ndakazoti kuna mukoma handira kuvataura chokwadi kuti ini ndawana stendi because ndakanyasa kutoona kuti upenyu hwangu watodini watoparara ndakavataura kuti mukoma danga ranga riri rimwe chete mukoma inini ndoda kutenga inji yekuti ndipambe mvura kubva kuti ite zvekurima mukoma wakafara ndikabudisa mombe dziya dzikaenda kustendi kwangu stendi yazvishuwa ndakabhadhara asi ndakuda kupedza ndakatanga zvekurwara kwete kurwara zvekutamba serious kuti wanga wazviona kuti handisi kuda kutenga pambo iri handisi kuziva right zvadaro ndarwara kudaro chirembo vaindibatsira wakati ashamari nyaya idzi zviri nani zvawava nestendi peta kuti uende kundowaka kustendi uende kundokutora mhuri yako ugare kustendi zveshuwa ndakashingirira ndikaenda kuenda kumapurisa kutsvaga motika ndakaunganidza mukoma
nemudzimai wavo nevamwe vese. Mukoma ona inini ndafunga kuti ndimbodai hangu. Asi kana ndadai une tsitsiwo nemi unogona kunditeera. Tongobatira tiri pamwe chete. Zvakanaka. Ndakasimuka ndikaenda. Kubva ndakaenda svikei ndakasiya magwere atori mumunda. Mai vakachema ko magwere ndikati mai ndinozoya ndichikova magwere angu. Ndaenda zvishuwa ndakasvika mukoma havana kumbonditeera. Inini wacho ndaingoya ndichiona mai ndichidzokera ndichiona mai ndichidzokera ndichiona mai ndichidzokera. Right. Zvadaro ndopi ndakazonzwa zvikanzi guwa ramukoma wendataura mukoma mukuru anga ari mukuru mudzi westendi iyi. Zvikanzi guwa ramukoma wacho rakatovakirwa rakatoplasta zvikanzi rakapfutsirwa moto pamusoro. Nani? Zvikanzi hatisi kuziva shoko riya rasvika. Ndakarwadziwa. Regai ndiende kuna mukoma ndinozwa kuti chii chiri kuitika. Zvishuwa ndakaenda. Mukoma ndazwa kuti guwa ramukoma rakapfutsirwa moto. Chii chiri kumboitika? Vamuti ndakatozvizwa. Right, tinoita sei semhuri? Handiti tiri mhuri. Tikatadza waenda kutsvaga kuti tione zvakasi. Wakabva waramba sei? Handimukona. Wanyara. Saka inini ndega ndaiti ndikafamba ndichindozwa ndaizvizwa. Asi ndairwadziwa mumwoyo kuti asi zvinhu zviri kuitika izvi zvinoda kurarama here. Inini ngomu ndiri kurwara. Izvi zvezviri kuitika izvi. Ndakafunga zvakawanda kuti asi mukoma ava ndiwo wakaita here izvi kuna mukoma wakura. Chii chiri kumbonyanya kuitika? Zvinhu zvakandibata-bata. Zvinibata-bata. Alright. Zvakanaka. Ndakararama kusvika mai vaya vakasvika pakudini. Mai ndaitobva kwendiri kutogara izvozvi ndichisvika ikoko. Ndaisvika dzimwe nguva vari kurwara ndichivabatsira, dzimwe nguva ndaitozwa iwo vakagara panzvimbo mukova umwe chete namai. But iwo wacho kana vana vavo kuti vaibatsira mai vakafa vachichema. Kana vaibatsirawo mai I don't know, but mai vaitaza vanga vasingabatsiri. Vana vehanzvadzi diki lastborn ndoende vaitaura kuti ndo vari kunibatsira panapa. No problem. Taitakura mai nebhara dzimwe dzenguva kuvaendesa pabus stop twaende kubhonda. Iwo mudzimai wacho vaitarisa vari mumawindo. Inini hanzvadzi tichitakura mai tichiendesa pastation. Right. Zvadaro mai vakasvika pakudini pakubharana. Handiti. Saka mai vashaika. Zvishuwa ndakamira takaedza vanasekuru vakauya. Vanasekuru vauya takachengeta mai. Tapedza kuchengeta mai takazopinda mumba nanasekuru. Nyaya yanga iripo yakanga iripo yanga iri kuzi iwo wanga wapira vanasekuru tazi munini akandipumha kuti tazi ndimuri kundikanisa. Vanasekuru vakandibvunza ndikataura ndikati shuwa akusiri kuda kuti inini nditaure kuti zvendiri kubata ndizvizvi kutambudzika kurwadzikana mukati menyama. Kana zviri zvemumusha hazvibati inini ndega, zvinobata iwo, zvinobata vana vavo. Asi izvozvizvi zvinhu zvairamba zviri kubata inini. Saka vanasekuru zveshuwa ndakasvika kutaura nekuti ndo zvendiri kutobata. Vanasekuru vakavabvunza ko iwewe zvinhu ndizvere izvi? Vakataurirwa vakati hongu. Saka chicho akaitaura. Vakati inini ndaimirira munyai wangu. Zvikanzi munyai une basa renyu musingagadziri dambudziko. Vakomana 2 masara. Chichi kunetsa. Gadzirisai nyaya iyi. Handimukona. Right. Tiri ipapo. Inini ndakazobvunza zvo vanasekuru chionai. Hongu mai vashaika. Kune nzira dziriko dzichiwana. Kune nyaradzo, kune chenura, kune tsvitsa. Handizivi kuti pamberi apo chakamira sei. Handiti. Vanasekuru vakandipindura vakati imimi pane here wakakanganisira mai. Inini ndikapindura futi ndikati sekuru mubvunzo muri kundibvunza wakaoma. Nekuti mai izvozvi ndiwo ari pamweya, waapamweya, inini ndiri panyama. Ndiwo waakuona kuti mwana nhingi ndiye wakadini, ndiye wakandikanganisira. Inini hapana zvendiri kuziva kana kuti mukoma kana ani uri kuziva. Asi mai ndiwo ari pamweya. Handimuri kuona. Iwo wakapindura vachiti isisu hatiitirwi nyaradzo, hatiitirwi chenura, hatiitirwi zvisizvo. Kunyange sekuru wenyu, baba vamai wenyu havana kumbobvira vaitirwa zvisizvo. Tikati alright, ndizvozvo tese tirimo. Right. Takagara. Ndobva tagara takaparadzana patagara kuzoti gore rapera rino iri. Rapera rino. Muno matusato muno. Ndakasangana nomumwe mukadzi aibva ikoko. Akangoti yanga iri nguva yemamasiki yaipfeka mamasiki. Akangondibata apa chest. Ndofana toziva mukadzi ndi. Akanditaura kuti kumba kweduko, kumba kwenyu zvaitika pasaizi kwakaitika zvakaoma. Chii chaitika? Zvikanzi kune mombe dzawo 5 dzadii dzamukoma wenyu dzadii dzarohwa nekomba. Sei zvikanzi dzarohwa nekomba. Wo, ino mukoma wacho zvavasina kunditaura chii. Alright, no problem.
ndanyarara musi right apana kutora nguwa ndozozwa futi kuti pane motika yemwana wacho here asi yati mwana aenda Africa alright saka inini kubva kwendakaita uku kutaura kuti inini ndaitambudzika asi mukoma wena nhasi wane shungu neupenyu hwangu inini ndakaramba takanyarara si right apana kutora mazuva ndakazwa runye rikupi rwavo kubuda ruchizi mukoma wayo vari kuti zvakatanga kuti wada kuakira guwa ramai right ini ndikati kana wada kuakira guwa it's fine ndichazwa shoko rinobva kuna mukoma unoya kupindira munin'ina ndozvitafuka togara pasi shoko riya ndozozwa zvikanzi kuda kutoitwa nyaradzo alright saka nyaradzo yacho ida kuitwa sei vana sekuru vakati havaitirwi vana mai havaitirwi nyaradzo saka kana paine zviri kunetsa kuna mukoma vanotadza here kunditaura kuti munin'ina pane nyaya yakadai togara pasi tokurukura kana kuri kuenda kwaana sekuru tinoenda tiri pamwe chete hino izvi zvaakuitika izvi inini zviri kutondinetsa kuzozwa zvaakutoziva ati wainditaura vachihanzvadzi diki yaingoita zvinonditaura mukoma wacho haanombobvira wanditaura kwatosara 14 days ndatopresa hanzvadzi ndikati iwewe uramba uchindonditaurira asi mukoma havasi kunditaurira zvemuri kuita zvinhu zvakanaka here murodi kunditaurira asi pane zvemuda kugadzira here kugwana mai wedu isusu handisiri mwana wamai iwowo here saka zvinombofamba sei iye musikana kuti zvakazomurwadza kwazofonera mukoma kwasara 14 days kwatoronga kuti nhingi ndiyoda kutenga dombo uyu ndiye uda kudai chiichi zvese inini mwana wamai iwowo handisi handiti wakazondifondera mukoma ndikavabvunza kuti mukoma imimi zvemuri kutaura nyaya dzenyaradzo zvisizvo vana sekuru vakati kudii zvikanzi handina kuzvizwa handina kuzvizwa mukoma manga makadhakwa here tanga tironge chete inga zvakataurwa ndati tiri nyaradzo kana dai paine dambudziko mangatadza here kundibvunzawo munin'ina kuti munin'ina iyo zvipane dambudziko rakati kunyange zvawaita iwewe kunyange zviri zvaunenge waita iwewe asi tinobatsirana tiri pamwe chete saka ino kana muri kudai inini muruda kuti ndiwepo here iwo mbuya wacho wane vazukuru wangani chiichi hatisi kukaunda kuti azi vazukuru wangani asi zvinhu zvinoda kuti titaurirane handiti togara pasi zveshuwa inini wakaita nyaradzo yawo inini nehanzvadzi imwe hope havana kutaura watori padhuze hanzvadzi iwo namukoma padhuze nepadhuze asi haanombobvira akatotuma munhu kuti endawo nditaurirawo kuti tine nyaradzo handiti mwana wamai wako endi tiri kuitira mai umwe chete saka ndakabva ndadini chakafa zvangopera zvakadai ina handina kuenda gore rino iyi izvozvizvi ndakaenda kubasa ndoenda kubasa ndosvika ndoshanda nyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka chii dambudziko riri kundobatwa ngerekuti mukoma wako mudzimai wacho wese vari pamwe chete pane zvavakaenda kundotora hawo kuti vakatora kuti varida kurarama hawo muupenyu hwavo kana varida kudidi asi zvinhu zvinokonzeresa handiti zvinokonzeresa futi mukati medzidza handiti saka inini ndakatoshayiwa nzira dzekuti mukoma wangu kunyange ndikamutaurira kuti ndatidai asi mudzi musoro haadini maybe kuti ndiye unenge ari kuzviita here kana kuti kudini I don't know saka inini ndakatsvaka nzira dzekuti musha kuti umireka kuwirirana nekugadzisana zvinhu kuti zviite zvakanaka saka nzira yandakatoona kuti ndionika ndokuya kunogera mazvita iyo radanura iyo zviri kutaurwa izvo unoti chii kana nditoenda kuseri kwechuru tindoone kuti pane zviripo here kana kuti pamwe kungonyeperwa iwe wakachena zvako pamusoro tungamiri uri muno mambo chete pamusoro imambo uri kutaura hati munin'ina wangu shuwa kugara taigara tose pamwe chete kubva achiri mudiki svika arore tiri pamwe chete hapana kupesana hapana kudini zvinhu zvakazongouyawo kuti urwere hwaakanga ainaho asi kuva ainaho ini kuti ndizive kuti urwere huri kubvepi huri kuuya sei handina kuziva iyo vakazotonditaurira atombofamba aenda kwaenda ndozobvunza kuti iyo zvavo atota mazuva asingauyi pano ndozotanga kubvunza kuti asi munin'ina zvauri kufamba iwe uri kunzwa kuti kudini akandipindura kuti mukadzi wenyu ndiwo ndiri kunzwa kuti
ane chekuita neni. Ndikatora zvakanaka. Iyi nyaya inini handingagoni kuti wataura hongu kuti mukadzi wangu. Asi inini kuti nditi ngatifambe nemukadzi wangu. Hama dzacho dzisingazivi hazvigoni. Nekuti mangwani ndinopiwa futi mhosva kuti wakaenda nemwana wedu seni kumatare kana kuti kung'anga isusu usina kutiudza. Saka chimira ndodini ndotaurira ana tezvara kana samukuru wangu ndinomubvunza. Ndakaenda shuwa ndikanotaura samukuru. Samukuru akati alright kana zvakadaro iye wacho ngagadzire mari yekuti auye kupi nekuti vanogara havo kuri. Auye kuno nemwana wedu iye. Ndoenda naye kwana tezvara ndotaura nyaya yacho todi tobatsira. Iye ndakamutaurira haana kutora action. Ndibva ndangonyarara wangu. Muri mumusha here? Mumusha maita dambudziko. Iwe ndiwe murume baba wemusha. Woda undonzwa kana tezvara musha wawo here? Hausiri musha wawo. Zviri kudiwa kugadzira musha wenyuka yemiwo. Ndizvo saka vana tezvara munowapinzire ipa. Handiti nyaya yaita zviuro here. Patika iwewe zviri mumusha menyuka. Dai ndiri inini ndainzi ndakakamba ndakarangwa. Mukadzi asi wakwe? Ndiwangu. Saka munofamba kuti muone kuti ndizvo here kana zviri zvokadopo mozoenda kunana tezvara. Hani mukadzi wako? Ipapo hapo kana paripo ndakaresha hangu kutaura. Alright, ngatiende kuseri kwechuru todzoka tonzwa kuti zvinokuda rakadii. Handiti mapurisa endai nawo kuseri kwechuru. Kudai ndimirire padza. Chiremba wabva wangosvotanga nekubvunza baba semi musingaiti makare nemhuri dzenyu, sei musingafambirani pamwe chete muchigadzirisa musha. Naizvo chiremba aendera mberi achiti aiwa, iwewe uri kutonzi wakaitwa nekumhaka yekuti iwe unogara pamusha pawakasiyirwa pawabereka, pakawakasiyirwa uchipuwa nhaka wakabva wapuwa nenhaka yezvese zviri pamusha ipapo. Pamusha paronzi panga paine mhiko yekutonzi moto waisabudiwa nawo panze. Moto iye zvose zvishuwa wazviguma kuti shuwa mhiko iyo yakanga iri kukura kwawo. Saka mhiko iyo yakapingirishwa. Saka pamusha paronzi pane zvikwambu zviripo zvitinoda kuti zvinobviswa. Saka chiremba akanga awati kuti aite izvozvo zvanoda mombe nhatu nembudzi nhatu nembuduku inotungamirira kuti rifamba. Saka wazochemana nachiremba, chiremba akazowawirirana pamombe nhatu, mbudzi ndobva tazobviswa nachiremba akazoti nehuku. Aite basa chiremba achatora mombe mbiri, hwani inouya kuna mambo. Then mbudzi nehuku ndezvekusenzesa ipapo. Mbudzi wazobvisa wati ukunywa pamundoeresa ndamone mari yemapurisa yekufamba nazo. Mari yemapurisa ichi 100 handizide kuti asi 100 nokusei tichienda nachiremba wacho ndekupa Bronsbury apo panyanga apo paBronsbury. Saka padhuze apo sikuru angade dhiziri mari ndofunga $60 unopa $50 dhiziri 50 youya rini chiremba mangwana. Tichambogarawo pasi nemhuri kana kuti tonga sei. Ipe izuva nekuti tinoda kubva tiine zuva. Ndiri kwendiri everyday mambo. Ndisingazivi kune mukuru wangu arikuti ngatinini. Mama mati munodzipisa sei? Ndori mari tinopa. Mama gwana munodzipisa sei? anga mambo
mune zvamabve marongo here muruwairi kuti mombe idzi modzibvisirana sei muruwairi ini hanzi 350 kureva kuti pamwe chete inenge iri 1.50 ndizvo kuita mari yefiwa yataurwa 150 pamusoro saka inobva yaita 1.2 in all saka munoiganura sei kana ingori hafu hafu unenge wangoita hafu iwe baba unobvisa mombe mbiri uyo anobvisa mombe imwe chete handii iwe baba unobvisa mombe mbiri uyo obvisa mombe imwe chete iyo 150 yekufambisa neyemahambisa handii ndizvona handii kana nhasi mangwana chiitai mangwana vanhu vauye mangwana mangwana tiri kuenda kwanyamombe enda vokumbira kuti pachadzoka chambozivisawo wapwere kuti tione kutoita sei ridare ramambo noti unongozise madzimai anokuvhirikidzai handi wadzimai wakati wari kuuya musi wakati chiti pazuva imiro wana ndo atiri kureva kuti paizuva namambo zuva haringagoni kupa asi kuti ndiwe baba unotota kuti mambo akati tiri kuita basa iri musi wakati urunzwa handisaka wakutonga iwewo handisi kutonga ndozototoa kuti isusu taakukupa vhiki yekuzivisa vana vako vana chiremba vanouya saturday inouya zvikadaro zvinenge zviri handinenge ndavazivisa handii saturday inouya nhasi uno ndi 16 vanouya musa 24 saturday saka munotouya panapa kuti vanoita sei vanofamba sei itora yemakontakti panze yapera saka mari iri kuhanga unganya by friday Kapinza dati.